Chiitiko chichaitika muimba yaMwari. Chiitiko chekutanga ndechinonzi shaking, kuzungunutswa kuchaitwa vatendi vaMwari. Vachazungunutswa nei? Shoko raMwari rapinda muimba yaMwari mukati mechechi. Vamwe vacharitambira, vamwe vachariramba. Vanoritambira vachamira vakadaro, vasingaritambiri vomira vari kudzidzirawo vega. Zvadaro pasepareteka vanhu, ave madivisions 2. Saka izvi tinozviona kana patinosheka nzungu dziri murusero, makoko anoenda pamusoro, vana vamenywa vaya vanoenda pasi. Yave kunzi chii? Shaking. Then tine yatinoti sifting. Sifting ndeyekuti pataurwa shoko rabva mubhaibheri, shoko raMwari, vamwe vacharitambira voti aiwa ichi chokwadi, ndichatendeuka pazviri zvandandichiita. Vamwe vacharamba vobva vati chokwadi chamuti chokwadi icho chachiwirirane neni, kubuda chechi iyoyo. Zvadaro munhu akubuda chechi pazvikwata zviviri zvafomeka mukati meimba yaMwari. Chatambira chokwadi chikwata chekutanga chinoramba chiri muchechi, charamba chokwadi chobva chabuda kunze. Izvi tinozviona patinosefa huku, tsengwa dzinosara dziri mukati mesefa. Uhuku hwakatsetseka hunobva wabuda pasi uchienda kunze. Vane kutendawo kudiki, vasina kusimbira pashoko raMwari ndivo vachabuda muimba yaMwari. Vakasimbira pashoko raMwari vane kutenda kukuru vanosarawo vari muimba yaMwari. Asi zvisinei, toda kutarisa zvichakonzera kuti shaking iyi iitike muimba yaMwari. Zvikonzero, macauses eshaking and sifting. Maona kuti dzidziso yakanaka iyi inoda kuramba ichiparidzwa kune vamwe. Please share nevamwe venyu vaonewo mashoko akanaka kudai anobva kuna Mwari. Uyezve subscribe, moturn on notification bells enyu kuitira kuti panditoposta rimwe video mazuva anotevera munge muchiri updated, murionewo riripo. Topinda munyaya yedu zvizere. Kozi yekutanga yeshaking, it's 4 theories dzinogadzirwa nevanhu. Tine matheories anogadzirwa nevanhu vazhinji. Tarisai muone munhu akadzidza akazviendera kuchikoro, anogadzira theory yake, oita chiri chiproject, achiita otsvaga maproofs ake ekusapota theory yaafoma. Then theory iyoyo vazhinji muimba yaMwari vanozomira nematheories, most of them anenge ari contradictory neshoko raMwari. Saka those 4 theories mukaramba makadzibatira muchisiya shoko raMwari, zvichakonzera kuti muimba yaMwari muve nedivision, maita shaking, kana kuti vamwe vabude vatize muimba yaMwari because vanenge vakabatira pama4 theories. Vamwe vanototaura kutoti ivo theory iripo Mwari vanotori neutsinye, Mwari is a tyrant. Why Mwari achirambidza mahomosexuals, vachabhana vachiti vanosvibiswa, vanorwadziwa nekuvaona, kana kuti mwoyo wavo unorwadza kana vanhu vachiita chirungo chani. Imwe theory inotaurwa nevanhu. Vamwe vanototi bhaibheri rinodzvanyirira madzimai, haripiwo mukana unopiwa varume muimba yaMwari kana musociety. Saka bhaibheri rinodzvanyirira. Mukabatirira papfungwa iyoyo, mukauya kuchechi muchiti mimimi varume nevakadzi ngatienzanise, shoko rikataurwa zveshuwa kuti varume nevakadzi zvakasiyana, vazhinji vachabuda kereke vachiti bhaibheri rinodzvanyirira. Pamwe pacho vanototaura kutoti Mwari vakaita genocide, it was not fair pavakaparadza Sodom neGomora. Vamwe vanodaro vachiti Mwari havasi fair, why vakaparadza Sodom neGomora. Theory inenge ichiitwa nevazhinji. Saka vamwe vanobva tozoti hayi Mwari akadaro handimudii, Mwari anotsinye, Mwari anovenga vanhu. But shoko raMwari tikariverenga zvakanaka, Mwari unoda vanhu. Mwari haafarire kuparadzwa kwemutadzi. Vanofanira kuti pamutadzi atendeukire kwavari. Tine shoko raMwari mukati mebhaibheri rinowanika iro kuna 2 Peter chapter 2 verse ya 1. Inoti asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pevanhu, sezvavachavapo pakati penyu vadzidzisi venhema. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza, vachiramba naiye tenzi wakavatenga, vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Ephesians 4 verse 14 inoti kuti tirege kuramba tichinguva vacheche, tichizungunutswa nekudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano, kuti vatsause nokunyengera. Muri kuonaka vazhinji vari kuuya namano dzidziso dzakatsauka kuti vatsause vana vaMwari nekunyengera. Saka beware theory yauri kuda kubhilivha mairi, theory yauda kuzama kumira nayo,
inopindana neshoko raMwari or else ichakukonzera kuti iwewe ubude muimba yaMwari uchiti izvi zvekutaura neshoko raMwari handizvo ine handizvifariri. Murandakadzi anonyora zvekare mubhuku rakanziwo Evangelism papeji 202 paragraph 3 inoti, the enemy will bring false theories such as doctrine that there is no sanctuary. This is one of the points on which they will be departing from the faith. Saka kutongoramba kuti zvesanctuary hazvipo, they are now departing from the faith. So zvakakosha vana vaMwari panyaya yesanctuary ipapo ngatitotsvakai dzidziso pamusoro pesanctuary. Asi ndine mazuva mashoma, mazuva 2-3 anotevera, I'm going to post the video the same topic the sanctuary tinzwisise kuti yakamira sei. So panyaya yema-false theories ipapo matheories anogadzirwa nevanhu kazhinji kacho vanhu vanenge vakasutswa nemweya wetsvina. Mweya wetsvina uchiripo pauri kuda kutongopikisana neshoko raMwari. So be careful nematheories anotaurwa nevanhu kuti akamira sei. Uyezve those theories ukada kudzibatirira you cannot save those theories nekuseva shoko raMwari. Uchasarudza chimwe chetu chisiya chimwe. Ukaramba wakabatira ma-false theories uchakonzera division or kutsauka pakutenda kunodiwa naMwari. Second point, it's rejection of the truth. Vazhinji vacharamba chokwadi. Chokwadi chataurwa munhu utongochiramba kuti handisi kuchida ichi chokwadi ichi, but chokwadi chataurwa. Saka ukatongorijecta chokwadi, chances are very high ekuti ubude mukati mechechi. Ukangoramba chokwadi chicharamba chichiparidzwa, uchakonzera even division. Shoko raMwari rinoti kudii pamusoro pekuramba chokwadi chaMwari? Romans 2 verse 8. Asi kune vane nharo vasingateereri zvokwadi, vanoteerera zvisakarurama, kuchava kutsamwa nehasha. 2 Timothy 4 verse 4. Vachafuratidza nzeve dzavo pazvokwadi vachitsaukira kungano. 2 Thessalonians 2 verse 10. Nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanoparara, nokuti havana kugamuchira rudo rwazvokwadi kuti vaponeswe. Verse 11. Saka Mwari vachatumira simba rekukanganisa kuti vatende nhema. Verse 12. Kuti vose vasina kutenda zvokwadi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Saka ngatifarire zvokwadi yaMwari, tifarire kururama, nokuti ukafarirawo zvisakarurama Mwari anokutumirawo zvisakarurama. Ukafarira zvokwadi Mwari anokupawo chokwadi. Hazvingaitika kuti inini ndiri kukumbira kuna Mwari dawo mweya mutsvene ishe ndibatsirei, Mwari anokutumira mweya wetsvina. Hakuna zvakadaro. Asi ndikafarira mweya wetsvina Mwari havangandipewo mweya mutsvene, nekuti mweya mutsvene haamanikidzi, anoenda paanodiwa. So ngatifarire chokwadi vana vaMwari. Tikasafarira chokwadi tikachiramba, end result tinogara topedza tabuda chechi. Kuti chechi haisinyatsondiitire nekuti unenge uchitaurirwa chokwadi chausiri kuda. Murandakadzi anotiwo kudii panyaya yekusafarira chokwadi? Inotiwo paTestimonies volume 6 page 401 paragraph 1 ikanziyo not having received the love of truth, they will be taken in the delusions of the enemy. They will give heed to seducing spirits and doctrines of the evil, and they will depart from the faith. I think Nandakadzi akangotorawo scripture sezvariri akangorisa ipapo. So ngatifarire chokwadi. Tataura pekutanga tikati ma-false theories anokonzera shaking and sifting muimba yaMwari. Second point tikati kuramba chokwadi, rejecting the truth, zvinokonzera shaking and sifting muimba yaMwari. Third point inoti iyo kuramba straight testimony, rejection of the straight testimony inokonzera shaking. Patestimony apa pane mamwe mashoko Mwari avanotumira asina kunyorwa mukati megwaro raMwari, mukati meBhaibheri. For example, muprofita anouya otaura, Mwari vari kuda kuti chitendero chavo chifambe zvakadai zvakadai nezvakadai nezvakadai, abva atumwa naMwari. That's a testimony. Kurejecta that testimony inogona kukonzera shaking kana kuti sifting muimba yaMwari. Kana kuti inogona kuya testimony ichiti maitira amakuita vana vangu haasiwo, ini ndakada kuti munamate muchidai, maitira amakuita. Testimony inenge ichitotsiura vana vari muimba yaMwari. Yauya nemuprofita,
kubva kunani? Kuna Mwari. Mukairejecta that testimony inokonzera shifting and shaking. Because the way yekunamata yekutaura Mwari uri kuiramba, uri kuda yako, vamwe vachamira, vamwe vacharamba, chakonzera kuti muve nedivision muimba yaMwari. But ipapo tinofanira kupangwarira zvekare, nekuti Jesu Kristu asati vaenda vakatiudza kuti mazuva ekupedzisira ikaya vaprofita nenhema naana Kristu venhema, vachiratidza zviratidzo zvikuru kuti kana zvichibvira vatsauseni vakasanangurwawo zvirimo mushoko raMwari. So we should be careful nevaprofita vacho vari kuuya neshoko raMwari. We should test the spirit iri kutaura kuti yabva kuna Mwari here kana kuti haina kubva kuna Mwari. Kana mine mubvunzo nemaprofits, I think pachannel inoyi pandoo nevhidhiyo rakatonzi vaprofita venhema. You can check paplaylist yacho motaura vaprofita venhema tingavacheka sei, aripo mameasures ekutomeasure vaprofita venhema kuti vakamira sei. Alright, todzokera papoint yedu. Tataura izvo tikati rejection of the straight testimony inogona kukonzera shaking. Murandakadzi anotiwo kudii parejection of the straight testimony? Anoti iyo, if Satan's plan is to weaken the faith of the God's people in the testimonies, next follows skepticism in regard to the vital point of our faith, the pillars of our positions. Then doubt as to the Holy Scriptures, and then the downward march to the perdition. When the testimonies which were once revealed are doubted and given up, Satan knows the deceived ones will not stop at this, and he redoubles his efforts till he launches them into open rebellion, which becomes incurable and ends in destruction. Ichokwadi testimony ikarejektwa muchatanga kudhauta izvi nefaith yacho kuti zvichine faith here, zvichine zvaMwari, wakutanga kudhauta. The next thing wadhauta wakuita open rebellion, wakutozviramba, wakutota sort of kutozvirwisa. Mwari vati isusu we should do this and do this, then we reject. Totanga tadhauta tozoreject. Hanzi kutsutsumwa nekukomblenda nekudhauta kunotangira kuhenduka, ndopanotangira kuhenduka ipapo. So testimony inofana kuteverwa. Tichinge tanga tavheta mweya wataura first, tikaona uri waMwari, then testimony totevera. Kuiramba zvinenge zvakaoma. Shoko raMwari rinotiwo kudii pamusoro petestimony idzodzi dzinenge dzichirejektwa. Tikaenda kuna John 1:11, vakauya kune zvake asi vanhu vake havana kumugamuchira. Jesu Kristu akuti vanhu zvake paakauya aikatouyawo netestimony, but vazhinji havana kumugamuchira. That's why makaona Israeri yakatorerwa vana vaMwari vakazopiwa nyika yose. They rejected testimony yakauya naJesu Kristu. Hande zvekare pana Luke 10:16 inoti, unokunzwai ini unondinzwa ini, unondiramba ini unokurambai ini unondiramba ini, unoramba ini unoramba iye wakandituma. Vaprofita vari kutaurwa nevaparidzi. Anoramba kutaurwa nemuprofita waMwari ari kuramba Jesu Kristu, ari kuramba zvinoparidzwa nemuparidzi waMwari ari kuramba Jesu Kristu, ari kuramba Jesu Kristu, ari kuramba Mwari. So muri kuona testimony inouya nevana vaMwari, inouya nevaparidzi, inouya nevaprofita vaMwari. Then kana tairejecta, obviously rejecta Jesu Kristu. If we reject Jesu Kristu, rejectani Mwari. So hazvizokwanisike kuramba wakabatira mimba yaMwari iwe waramba testimony yabva kunani? Kuna Jesu Kristu, yabva kumuprofita waMwari. Zvakutoreva kuti it's either uchakonzeresawo division neconfusion mimba yaMwari kana kuti uchatobuda chechi. Saka ndo imwe yereason ichakonzera shaking and shifting mimba yaMwari yekurejecta straight testimony from the prophets. Toenda zvekare pa 41, it's disobedience. Disobedience inokonzerawo shaking, kusatoteerera, kusatoobvera zvataurwa naMwari. Ipapo vana vaMwari ngatipangwarire. Shoko raMwari rinoti musaba. Vamwe vari kubira Mwari kuri zvipo nezvegumi. And isusu we should obey makommands aMwari, hatifani kuba, hatifani kuvabira. But yet we are still disobeying the same commandment. Tisanyepa, tisataura zvenhando, asi mazuva ese tinonyepa. Vamwe vanonyepa vari papulpit vachitoparidza vachitonyepa. Ngatimbosiyai zvefornication. Ita
wana bonde kumudzimai wako badzi, wana bonde kumurume wako badzi, kwete kumusikana wako wasati waroora, kwete kumukadzi wemume kana chifeve, wana patsime rako badzi chete chete. But vazhinji are disobeying that. Disobedience iyo ichakonzera kuti mukati memba yaMwari muve neshaking and sifting. Murandakadzi anotiwo kudii pamusoro pe disobedience. Anoti iye, we are in shaking time, the time when everything that can be shaken will be shaken. The Lord will not excuse those who know the truth if they do not in word and in deed obey his commandments. Zviri pachena hanzi pashaking iyi ichaitika haisizosiya vanoziva chokwadi nevasingazivi, but vanozviita mukutaura nemuzviito zvavo, makommands avanotaura, they will stand. Avo vanotaura chete vasingazviiti, they will be shaken out, vachabuda mukati meimba yaMwari. Patinoonawo mushoko raMwari pachitauro pachiratidzwawo vanhu vakadisobeya makommands aMwari. Vekutanga vanhu vakatanga kusikwa naMwari, Adam naEve, vakatodisobeya makommands angapiwa naMwari. Tikatarisawo Sauro akadisobeya Mwari in front of people. Mukadzi waLoti chaiye akadisobeya akatenda kuita churu chemunyu. Saka what more isusu? Are we an exception kuti hatikwanisewo kuwanawo zvinoitika because of disobedience? Disobedience chatikonzera kuti tibude mukati memba yaMwari. Zvichazonetsa kuramba muri imba yaMwari, chivi chako chichitaurwa iwe chiramba chichiita everyday. Kazhinji kacho munhu anopedzisira abuda chechi. Another cause persecution. Persecution iyi ichaproducer shaking imba yaMwari. Persecution. Persecution pari serious hama dzangu. Persecution yakatooma. Nekuti persecution pamwe pacho kutambudzwa kwavatendi kunototangira pafamily. Mumba mawakazvarwa chaimo chaimo, handisi kutaura kwawakaroora kana kuroorwa, mawakazvarwa, paunogamuchira Jesu Kristu, otenda muchokwadi, onamata muzvokwadi, uchiita zvinodiwa naMwari, family yako is the first kukupandukira. Vanenge vakudadza daidza nemazita, vakukupa manickname, vave kukuita zvese zvese just because wakunamata, and vanokurejecta. Uyu haasi wedu, akazvita amutende, haasi hama yedu, saka tinei naye. Even vana vako vanogona kutambura, unogona kushaya help from the family because yechitendero. Kana usina kusimba, that persecution ichakukonzera kuti uite sei, ubude mukati meimba yaMwari. Violent abuse. Munomboziva here kuti kare taiona vanhu vachiparidza mumastreets umu kana mabhazi vachitaura zveshoko raMwari, but right now unoritaura, you can easily be beaten up mustreet nevanhu. Vozvataura kuti chigei chakaipa, wataura kuti chigei chakaipa, end result ucharohwa. Vamwe vacho vanopadza mabhazi, vanotorohwa kuti urikuitira noise, ndiri kufona, urikuita noise, what, murikuona. Saka it's persecution. Pamwe pacho mazuva ekupedzisira, usina kutambira munembo wechikara, uchatadza kutenga nekutengesa. So that persecution inotoda kuti uve une mudzi muna Mwari, kutenda kwako kwakasimba, uchigara uchiverenga mashoko. Otherwise unogona kusiyana nekunamata ukatoshekeka ukabuda muimba yaMwari. So persecution will bring about shaking and sifting. Tikaenda kuna Timothy chapter 2, 2 Timothy chapter 3 verse ya 12, inoti zvino navose vanoda kunamata muna Kristu vachatambudzwa. Saka mazviona vanoda kunamata munani? Muna Kristu vachatambudzwa. Don't be lied upon nevanhu vachiti kana vakunamata kutambura. Unototambudzwa. Vazhinji vanotokudii? Vanotokutambudza. Murandakadzi anotiwo kudii pamusoro penyaya iyi? Evangelism page 360 paragraph 4, inoti in the absence of persecution they have drifted into our ranks men who appear sound and their Christianity unquestionable, but who, if persecution should arise, would go out from us. Pasina kutambudzika munhu anoramba akamira mutoti uyu muKristu, but ngapapinde chinomutesta, chinomupersecuta, pamunoona kuti uyu munhu mwana waMwari here kana kuti haasi. So persecution ichaunzawo shaking and sifting muimba yaMwari. Then another point, acceptance
of false signs. Tikatarisa tine yatinoti evolution inoitwa kubiology, inoitwa futi kuscience, nekuti munhu akutanga chakatanga chiri chimhuka chakadai chika evolve kusvika pachimpanzi kuzodai homo sapiens sapiens. Yes, zviriko mabhuku escience, zvirimo mabhuku ehistory, but ndizvo here wazviaccepta, wazviisa mukati memongo wako kuti ndo zviripo. Shoko raMwari robva rati munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, akasikwa from the fine dust, akafemerwa mweya weupenyu mumhino dzake, akava chisikwa chipenyu, unozozvitambira here. So those false sciences idzo dzinokonzera futi shaking. Mamwe maexample ndeyekuti unoona pakanzi mafloods anowa, vamwe vanoti mafloods akanowa akangoitika kunzvimbo a local place, but chokwadi chiripo ndechekuti it was an universal flood. Hazvina chitsotsi tingazviramba. Imi munoshandisa nesayensi kuprova, but zvaane makore zvaitika. Vamwe vanototaura kutoti matomba muri kuona akagadzirwa 6 million age, 6 million years, vachishandisa vanoti carbon age, but according to scriptures vanogona kucalculata nekuverenga vasingatsausiri vanoita kuti epi inoi ine about 6000 plus or more, 6000 years old, haidariki ipapo. Saka masciences aya ukamabatisisa wastada waunaswa science dzinoprova chokwadi, but wazoya kuimba yaMwari wobva wadziwo epi ine 6000 years, it becomes a problem. Unenge watogara une kutenda kusina kutokwana ipapo, wachisina kutenda. Saka panozongoitika shaking and shifting ya easily going to get out of church. So ngatipangwarire vana vaMwari, masciences anounzawo shaking mukati memba yaMwari. Toenda zvekare pamatrials ano-increase shaking. Matrials ano-increase shaking. Pane pamwe pekuti nhasi uno ndabuda mumba, ndiri kufamba ndiri kuenda kumarito kunotsvaka mari, ndasiya mwana ari kurwara, ari kungoda iwo mari inokwana kuita iwo $2 kuti atenge parasite ashandisa yake mwana, ndiye temperature inge inodzika. Then ndosangana namai vadonhedza mari yavo 200 yadonha mupesi. Itrial kayo waidzwa. Then unoziva kuti kumba hakuna chinhu, kwandiri kuenda kuita mari chokwacho handimhendo basa ndoriwana. That's a trial. Ndo patinoona kuti uri mwana waMwari kana kuti mwana waMwari. You can easily go out kuri pamatrials. So ngatipangwarire vana vaMwari. Tataura panapa tikati shaking and shifting ichakonzereswa mukati memba yani yaMwari. Paichaitika vamwe vachakonzera confusion, koitika madivisions maviri, vamwe vanomira muzvokwadi, vamwe vanomira mumanyepo. Kana kuti pachaitika shifting ndeyekuti vachanzwa chokwadi, vamwe vacharamba vakamira muchokwadi, vamwe vachabuda mukutenda kwavo vachienda kunze. Saka ndo chidzidzo chada tinacho nhasi. Makozi dzacho tikati kozi yekutanga ndeyekuaccepta ma-false theories, kozi yechi-2 rejection of truth, kozi yechi-3 rejection of straight testimony, kozi number 4 disobedience, kozi number 5 persecution, kozi number 6 acceptance of false signs, kozi number 7 increase in trials, increase shaking. Saka ndobva yachidzidza muzvara rasi vana vaMwari. Kana zvakuitirai zvakanaka, please like, kushare nekukomenda video redu. Tinotenda tosangana muchikamu chinotevera.